And there's this guy akakomenta pa one of my videos achiti ko Mad Minox indau sina kumbobvira wambowinza mabrothers ako Canada. First of all, I'm the last one in the family of 5, and these are my brothers, right? My first brother used to have a company. Pandakatobva kuZimbabwe munhu angati une company yake yaita zvema-typewriters zvokuti munhu akatori managing director. Ndakatomubatsira kuvhura company yacho before I came to Canada. Saka he was a successful man in his time. Munhu akatomboenda kunana Germany, used to repair my typewriters, IBM typewriters, and my golf balls. Kana mukakamboona typewriter and a golf ball. He was the first person in Zimbabwe to repair my typewriters and a golf ball. He went to England, he went to Germany. Nebasa akaendeswa nemwe mudhara anga ninge yake company yake, I think in field office systems or something like that. Ndokwaisenzera mukoma wangu. Saka he was a well-trained person, very brilliant guy. I know Germany akatrainwa those things. Saka my brother, he was the first person kuenda Diaspora. But it was only for the training, for the job. And I went on Ogara. Zimbabwe yanga ichiri bo mari ichiri kutenga. Zvoti vanhu vazhinji vaenda kudiaspora vaingoenda vachingodzoka. And my other brother, anamubvira ashanda, the third one, used to work with Cisco Steel. Apprenticeship, very successful. Akatombonosenza kuNamibia, good 10-15 years achisenza kuNamibia. I see. Bangu akatombosenza mumikos mubulldog. Inini ndindakazoita kuti bangu atosiya kuti asenze kubulldog kwaGreater Means kwekwe through the music. Akatoona kuti mari ari kupiwa uku kubulldog, it's not even a quarter of mari ari kuita kudanza. Bangu akatomboya kuCanada twice. Akatoti haanochi haakunokwaisi. First time I think akagara 7 days. Second time akagara 9 days. Ndikati iwe unotenga tiketi. Akatenga nemari yake, anambotenga nemari yangu. Handisi unotenga tiketi ouya kunoko ogara 9 days, ogara 7 days. But life yekunoko, yekudiaspora kunoko, munhu akauya achibva kuZimbabwe, anouya nedzungu, anofunga kuti zvaanoona paTV ndo zvaanoswera achiona kunoko. Unoswera uri mumba uchiona TV, ndoenda kubasa kwangu, ndokusiya uri pamba uchiona TV. Haubude panze apa. Panze haupabuda apa. Inini chaicho handimhoresana neneighbor. What about you? Wangouyawo. Hauna kana shamwari. It took me to work kubasa kuti ndiwane first shamwari yangu inini. Because what happened kuti pandakauya 1990 ndagara ghetto Jane and Driftwood. There's this like pandaiti ndida kutobuda nditoti ndikuita something, ndaibuda ndogara panze, ndogara pane chimwe chinenge chandaigarira so. Saka I was actually in the air, makumbo angu asikatsike pasi. So there's this guy, ndofunga yangondiona ndakagara ipapo almost every time. He approached me kuti ko German, ndeipi ndokuona makagara apa, what's wrong? Ndakati hapana, ndogara panapa. Zvikanzi no, seems something is wrong with you. Ndakati chii? Kubata munyari wacho apa mujama akauya. Zvikanzi munonwa beer? Ndakati ndinonwa beer. Zvikanzi aiwa, can you walk me
beer store tunotenga beer. I couldn't go to beer store ndisina kutaura vanhu vandaigara nayo ndimukadzi ka ndakatokwira upstairs ndakanotaura mukadzi kuti chi there's a guy ari panze wada kuenda neni kubeer store unenge uchiri kutya vabva vadongorera nepahwindo zvakanzi who is he ndakati I don't know him atongonditi chi anogara achindiona ndiri panapa saka andibvunza ndotenga ndonwa beer ndakati zvanzi no it's okay you can go with him chi but come back before dark. Takatoenda kwaikwai tichirofamba yachitaura chijamaicani chake unenge uchingonzwawo pano nepapo uchingomupindurawo nechirungu uchingonhongoti mawedzika. Tadzoka kubva kwaya kubeer store it's a walking distance about 15-20 minutes kusvika pamao pacho. Tadzoka ka 12 pack kedu yake tagara papark takutoonwa vazondibvunza kuti ko unogara pesa pari andotondibvunza kakuti unobva kupi ndani vanogara ipapa chii chako hama dzako ichichi ndatomutaurira kuti ndiri kuZimbabwe ndakauya kumukadzi wangu akasati atombozvara that time zvakanzi saka unoshanda ndakati mai handishande zvakanzi kuda basa here une mapapers ndakati handina mapapers unogona kuwana mapapers ndakati don't know ndichataura nawo zvakanzi kana wataura nawo chi mangwana same place same time because pandakamuona it was on a Saturday zvakanzi mangwana chi tapedza uno hawo edu aenda umbakaonda zvakanzi mangwana chi taura nechi mukadzi wako kuti vanokwanisa kukuwanira social insurance number here yekuti yaunokwanisa kushandisa because basa ndogona kukutsvagira mangwana I'll see you around 12 or 1 o'clock just come outside I'll see you there and ndatopinda kana ndatonotaurira chi madzimai kuti pane munhu yataurira anokwanisa kundowanira basa but mino chari kutaura kuti pari kudiwa social insurance number nasikatombozova kuti social insurance number chii apa paitorowa kamafone calls vakutotsvaga chi mafriends avo kuti pane ningi haukwanisi kuti ningi murume wangu ashandise chichi murume infact mukomana weamai guru wangu mukoma wemukadzi wangu ndiye akazovolontiya kuti ndishandise social insurance number ndabva ndapiwa vanongoda nhamba yacho ndamutaura mangwana mufesa batoya bo zvaita bo zvakanzi alright mangwana ndikuenda kubasa mande kai ndonotaura nabosi wangu ndonzwa kunzi that opening is still there then 6 o'clock buda panze ndokuda kuona uri wagara paposition ndakati abo 6 o'clock zvisho 5 o'clock nandatogara panze paipa ndatomirira uyo atouya zvakatoburuka bhazi rakatouya abo mangwana tikutoenda tese kubasa ndavataurira chichi zvese unazvo tatoenda kubasa kwaikuya masafety anzi pakudiwa masafety shoes ndakati handina une mari here handina mari akatonditengera masafety shoes infact akatondipa mari yacho masafety shoes those days zvanga zviri cheap $25 $30 abva ndipa nenge $30 here akandipa zvanzi handiti wapaona pabasa but the first 2 weeks 3 weeks nenge chita sei ine nchuya zvokutora tokwira bhazi tese tichienda kubasa because unogona kurasika tatoita zvinhu zvedu zvaizvo nemufesi ndatoshanda but munhu manje zvese zvakutoita ndokutanga kwandakaita but vanhu vekuZimbabwe manje akauya kunoko anenge achitoti life yaari kuona iya kana mafirimu vanhu vakapfeka hembe dzakanaka vachiita zvimwe hazvisiri izvo ndakaita 2 years ndiye wanishamwari kuno iye that guy
saka pakauya my brother akunokwa kunombomunakidza ngomuka kudya nekuona tv, kumuka kudya nekuona tv nekurara. Ndo life yemudiaspora uchipinda muno. Kunotoda munhu akashinga kuti ugare kudiaspora kunoku. Kana usina kushinga akugarike. Isusu takauya kudiaspora kuno kuti because takaona nafara eshambari achikwira ndege. Pano nepapo akwira ndege adzoka nemarecords atiridzira kuZimbabwe wo. Tata akablast kari kuita chi? Blast akapenga. I want to be like him. Kubata mnyari wacho. Dambo kuenda kuLondon kwaanoenda iko kwaanongoenda kuLondon kwaanongacho kuti kuLondon iko. Saka pandakasangana nemukadzi wangu akati ndo kuCanada. Inini chirungu nandisikagoni pafair chaipo chirungu ndo chinhu changandisikagoni. Anga ari mahigh low chete. Boss nandine kukura kwangu nandikasense attitude kechimbavha kanga ndinako. Boss best friend yangu imwe futi yandakadzidza naye anzi Lyson Lighter. Angari mbavha angati tsotsi akazoshaya zvake. Mazvona vanhu andaiziya ana Tadza, ana Gibboni, ana Nigazi, ana Keda, ana Brian Keda, ana Rickson Manyodo, ngoziyana nempavha dzega. Waiziya mukoma wangu anga ari mpavha. Saka inini vamwe vanhu vaitofunga kuti ndototorawo zveti. But ndaita zverege ndichitoendawo kwanana Tommy Dutch nana Admire Masenda vachiridza kuBrits kwa afternoon house music. Tinzo house music all night long. Ooh yeah. Ndaitoenda ikoko. Ndaitomboteerera house music zvekudaro nchitojiva nchitodikitira muBrits night club meme yakazonzi Tetons. Kwanana Schemes kwese takakupinda kwanana Schemes. Uchipinda so uchiona makazara makaradi so. But amene kana maiziya vanhu vakazouya ana Mangi nana Black Jesus. Vokuti akakuromba masoka hatinambobvira tanetsana navo zvedu. But vaiti vakatanga kurova munhu pairohwa munhu. Kubata mnyari wacho. But these people, we have mutual respect kungoti yes, you know what I mean. Muchingoonana munongopanana tuma greetings. Ina anambobvira madays pandaenda kubhawa mabhawa edu echisaradi anana Schemes ya anana Brits night club. Anambobvira ndambonetsana nemunhu. Ndakazotanga kunetsana nevanhu kureggae music. Amene kuti ndakazotanga kuzoita violent wose. But mabhawa echisaradi, because kuchisaradi kunenge uchitambwa ka uchidikitirwa. Hakuna time yekunetsana nemunhu. Kana wakapinda mbhawa ejive yega upinda uchibata jive ubuda uchibata jive. MuBrits yaka madzira aita kudikitira vanhu vachibata majive. Mopedza mobuda muri momira pana pabhabhasi pai vanhu makaita kudikitira hembe dzese idzi. But I was a good boy. My days here, I have a very nice guy, you know. Manheru tozoendawo zvedu kumadhanzi koko ndo kwakazokwa amene reggae music wofuti. Reggae music ine zvainazvo inenge ine mhepo. But anyways, back ku diaspora kuno. Diaspora ine kunoda munhu akashinga. Vamwe vanhu vari kutozvitadza kuno. Unowinza mwana wako otanga ongopinda mu wrong crowd. Akutoita zvemadrugs. Mwana wako wakutoshaya kuti mwana wako akuita sei. Achadzoreka. Isusu tine mwana kana auya kuno anotsvaga mafriends. Saka mafriends haya kana uri parents unofanira kuziva kuti mafriends evana vako vanogara kupi. Sometimes engage nemafriends emwana wako
to the level yekuti unofana kumitawo futi the parents dzinotamba kana nevana vako. Inini handisana mbowana kana one parent inotamba nevana vangu ini. Maiziya. But mamwe mashamwari evana vangu angari shamwari vana veshamwari dzemukadzi wangu. But my manje, he has a different set of friends. Maiziya. Kuti nditi ndikakwanisa kumisa mwana wangu zvaanoita. Right now he is already grown up. 30 years old. Apana chandomutaurira munhu ane mwana ane 8 years. What can I say to him? Anokutaura kuti mudhara gara pasi. Ndaa munhu mukuru yosiyana neni. Ndopanozosvika kuti wawinza munhu kubva kuZimbabwe. Uya asimudza foni anongondisiya ndakagara mumba. He chi. Aiwa ndiri kuenda kubasa kaJarman gara yakapamba. Buda pamba umbotenderera neighborhood. Pa weekend ndo patinozokwirawo bhazi chienda kutaundi nombokuratidza kuti transit system inofamba sei, because the transit system yekunoku is very versatile, it's on point, it's reliable. Wakatoita laki ndakatokusiya une kakreti kebhiya utotine laki because handina mari yekukutengera bhiya. Munhu anenge akabhadhara tiketi ari kusenza night every day, ari kusenza night kuti uye akutengere tiketi uye kuno oya omutira madhakanyanya kuno. Sumudza foni wakutaura kuti he anondisiya pamba. Aiwa unongogetsa ungoona kuti mandite yakati. But foreign is not for everybody. Some people come here, they make it. Some people come here, they fail. You see, everything is in your mindset, right here. Mfungwa dzako. Like I said, inini, my inspiration is Farai Shambari. Because in day one, ghetto youth wandakaona. Akakwira ndege. Times zangu 8 wakoma edu anabla Richard, vakazoshaya zvavo vakaenda kuEngland kudhara. Nemwe blazi wangu ainzi Mishek vakaendawo kuEngland kudhara. But havasiriwo vakati inspire because I didn't see any like chinhu chandinochiva. But Farai, because ndaiteerera reggae music, unoona anouya nemafashion ake, unoona chinonga step yake, unoza ndiselecta kwayo. Iwe unofunga kuti munhu ari kuzvida, but itori step pamwe yakatonhonga yakatoona kana pavidhiyo. Uchitoona Gregory Isaacs, ukaona Farai unongofunga kuti Farai looks like Gregory Isaacs. Kastep kacho kaari kunhonga kanenge kaGregory. Wototsvagawo step kako kekunhongo kakare kechijama. Ndane step yangu yanzi number 27 yandainhonga. It was very unique. Farai made a lot of people vanoteerera rega kuti vaende kuforeign. Musanyebeni. Inini personally, I made a lot of people go to foreign. Inini personally, I inspired a lot of people. But some failed, some made it. Vangu vachiri kutotry kuti fit in kuforeign kwacho asiswita. Like I said, kuforeign kunokwa akudi munhu ane nungo. Kuda munhu anoteerera. Usaite zvaunoda iwewe. Sometimes imbotaurirwa zvekuita. Wauya foreign kunokwa wada unditaurira zvekuita, siyana nini. Imbotaurirwa. Kana wakataurirwa soka, slow down. Omboonawo wakaendawo pakagathering, pakabarbecue, pakapati, uchibvunzawo. Vamwe vanhu vakawinza vasikana vachiti baby sitter. Ndine kamwana kangu kane 2 years
mandwinzi hama yangu mwana musikana kunoku handiti atora mwana wamainini vake kana kuti hama yake yechisikana uya mwana ningi uchita baby sitting because deke inodhura kungoenda kupati mwana uya achinja pati kwenge achinjwa pfungwa aiswa dzimwe brain nemumwe munhu mupati mo. Be very careful people. Vanhu munoti shamwari dzenyu ndio vanoisa pfungwa dzakaipa kune munhu waunenge wawinza uchiti aite babysit mwana wako. Ivavo vanhu ivavo waone ushamwari yako anoti uri kupiwa mari vanokubhadhara here ningi tete vako amenini vako vanokubhadhara here saiwa ndokochengeteswa mwana chete. Ko vakambotaura here kuti uende kuchikoro? Vasati vambotaura uya kuno kundikutsvagire basa iwe unotoita 200 pounds pa wiki kana 150 pounds. Dzimba kunoku dzakachipa ma 25 pounds kunoku. Unotosvika pamba uchitoona ko mwana aenda kupi? Kana rimwe zuva unotonzwa kunzi ndikuenda kumba kweshamwari yangu. Ko zibhegi rese rori kupeka kuenda kunoona shamwari yako for 2 days. Wapeka zibhegi rese iriso. Ingwe saka mukasechewo hembe dzaunochinja 2 days. Munhu atoenda ratu. Wabhizi futi kutsvaga babysitter. Indakagara life inini. Mwana azvarwa first born yangu. Mukadzi wangu akazotanga kuenda kubasa. Ndaisara nemwana inini. I understood it. Because ndanga ndine vanhu vainditaurira kuno kuti trade. Relax kana uri kuno. Mirira kuti mapepa ako aite ball. Unombokomplaina kuti mukadzi wangu aenda kudhanza handisiya ndine mwana. Unzi relax trade. Hazvimhanyirwe izvi. Mbosiyana nazvo. Zvimwe zvinhu ingotarisa. A lot of people have suffered. Like I said, a lot of people have suffered in silence. Inini ndokona kuti ndakaitwa rafu nemukadzi. Vamwe vakaitwa rafu achida kubatsira mwana wemukoma wake, mwana waenzadzi yake, mwana wemunin'ina wake kuti uya kunoku undibatsirewo pakuchengetedza mwana wangu. My families get broken. Mukoma nemunin'ina havachataudzana. Hanzvadzi nehanzvadzi hazvichataudzana because of mwana akatiza. Saka ma situations anosiyana, ma scenarios anosiyana. Unoitwa rafu in different ways ku diaspora kuno. Ene munhu anobva ukoko paunomuendesera zvinhu asati auya kunokuva unomusira hembe dzese dzaune manaiki zvese. Panouya kunoku anofunga kuti unofanira kumutengera iwa zvinhu zvinotengwa pore pore unokuchitenga 1 paunoenda kuZimbabwe zvinenge zvaungana. Wauya kunoku handikwanisa kutengera Nike nge $250 ka handina mari yacho. But yandenge ndambopfeka iyayo ndokwanisa kukusira. Aiziya. Ndo problem ine vanhu vazhinji vanouya kudiaspora. Ari kuona hembe dzako dzawakapfeka. Akauya kuno akuda kuti unomutengera hembe idzo dzaiwa. Zvimwe zvacho zvinodhura zvitengeke. Zvinotoda kana kuti tuma pay. Kuti utenge kana 1 boots chaiyo. Bosi kune marent. Kana une motikari pane insurance, pada peturu, pada chikafu, zvese zvinodiwa izvozvo. Zvakatarisana newe munhu ari kusenza. Saka vanhu musataure kwamusina kuswera.
My brother bangu akauya kuno twice handiti, and he made his own decision. Andambomubvunza kuti kuda kugara kuno kana kuda ita sei, angoti kunobowa, akadzokera kuZimbabwe. And in situation yacho I couldn't convince him or push him kuti aiwa gara. Munhu anogara kuno kuforeign patori nevamwe vanotowinza varume vavo. Murume utouya utogara kutaura kuti aiwa garai zvenyu kuno kuEngland kwenyu, garai zvenyu kuCanada kwenyu, kunoku life yekunoku handikwanisi, ndakudzokera kuZimbabwe. Diaspora ine vanhu vayo. Koya mumwe anongouya kunoku, they come here, they become nuisance. Swera kutemesa munhu akamuinza kunoku, temesa musoro munhu, go in drug dealing, kutanga kurwa kumabhawa, and they get deported kuZimbabwe. Vanhu futi vanotanga kublema munhu akamuendesa kudiaspora kwacho. Ko maidi kutsiura mwana, kana abuda panze, the person is 26 years old. He's 25 years old now. Akauya ne 17 and 18, but he went in the wrong crowd. Akuita zvaanoita, adipotwa abatwa nemaprisa, there's nothing I can do. I have a young man akauya kuCanada kunoku. Ndichimutsiura, siyana nazvo Germany, siyana nazvo zvauri kuita izvi. Iwo wataurirwa namainini wako kunzi handidi chakati. Don't do it. Terera. Akadipota 25 years aripo paZimbabwe. Vanomziya. Nanhasi anofunga kuti achadzoka kunoku. Akudzokeke zvekumhanya wakadipotwa. Kuti udzoke kunoku wakadipotwa zvatopera. Accept it and move on. And things will never be the same. Wakadipotwa. Never be the same. KuJamaica uko, they will disown you wakadipotwa. Unaita street kid. Unaenda pambaso. Vachikuona usvika pambaso vanokutaura kuti, are you that? No, you cannot come here, my friend. Wakatombopiwa opportunity yekuenda ningi foreign. Wangouya wakabata kaenvelope kako kebrown kakaka neka plastic bag. No. Go back with your foreign style. Committing too much crimes in Babylon. Go back. Enda kuma streets panapa hapana pekugara, hapana pekurara pako. KuZimbabwe tiri too nice. Munhu akadipotwa watotowana pekurara. Otofidwa. Vanhu vekuZimbabwe, they're too nice. Vamwe vakadzokera kuZimbabwe, they become alcoholics. Vachinyebera vanhu, panga ndiri kuforeign ndaita zvakati. Apo tseke. Uda kutaura zvinhu zvemubhuku zvawaiverenga panhingi. Munewspaper zvawaiona paTV. Isusu takazvipinda zvezvo zvamunoda kutaura zvitobuda paTV zvezvo. Zvimwe zvacho hazviite kuti titaure panapa. Ndiri munhu wekuti kana nchida kuda kuona kana pfuti chaiyo kuno ndinoiona. Ndoziya nayo. Maiziya. Ndoziya vanhu vakaurayiwa nepfuti kunoku. Otenda kufinawo otonomuviga. Just recently ndakatoenda kudheni kwemupana wangu ndakatotora leather pants yake ndakati I need to remember this young man. Panchaenda kuZimbabwe ndichanopfekawo leather pants. Ndakatotora nejacket. But ndaonzi wait, jacket ndichatanga ndataura namomsi naplazi wacho. Ane jacket rimwe rakanaka so randoda so.
but akafa zvinopfekwa nani ka zvichangoraswa zvinhu zvacho. Ndakatora bhutsu ndichatora ndichanopa ana Mangurenje vana vangu. But diaspora, like I said, panoitwa zvinhu zvakawanda kuno kudiaspora. Kana wakawana opportunity yokugadzirisa your documents, please do. Be landed. Get your leave to stay. Kana wada kutoisa mbasera, be a citizen of that country. No one will ever take your citizen. Your Zimbabwean citizen still stays. Zimbabwe is dual citizenship. It's allowed in Zimbabwe. Jamaica is dual citizenship. It's allowed in Jamaica. So if the time allows for you to be a citizen of that country. You don't lose nothing to be a citizen. Within 5 years, I was a citizen of this country. Now I'm going to shine and I'm going to Canada. I'm going to passport. I'm going to black it. Tell out into the citizen. I'm a Canadian. I'm a tourist here and she don't shine in a and then I'm nothing to shine a foot. Why is there? Now I passport age 5 from Canada. But I'm a Zimbabwean. Didn't know Zimbabwean. I'm a Zimbabwean. But when I go in Zimbabwe, I go in as a tourist. But everything takes time. You have to give up certain things in your life, in your thinking, in your mindset to settle in diaspora. Mara inongwe muti diaspora kuno. Vanhu vari kuZimbabwe wakamutumira mari so anofunga wawa. Kundeipi zvinhu zvakaoma kuno kuGermany. Every time zvinhu zvakaoma kuno zvakapresa. Our boys, aiwa crate iyo chimbo $20 mboro crate. Ndozvavanongoda. Ndakaenda kuZimbabwe apana kana munhu wana anomboti Germany nini ndambopinda diaspora. Kuchiri kupindika hereko. Ndita sei kuti ndipinde kudiaspora. Imimi makanyatsozviita sei. Nobody is interested in my story. All they want is to drink beer. Pinda toners. Kana uri mukomana kune mabhebha ari kubva kudiaspora kuna na London kuna na Canada kuno kuna na Australia. Vakauya kuZimbabwe, they have no one to take them out. Hama dzakaenda out nehama dzake dzinenge dzichiita kubhowa dzichingomcontrola. Vanoda munhu ari free. Ngomutaura kuti yes baby ndeipukuita sei. Kwakuri sei kwaunogara iko kuLondon ikoko. Pepo vati kuri bho. Wakambonwa free seat yekuno kwere ndikutengerawo free seat. Free seat unotangira pasi chaunoafoda. Ndonyatsoziva kuti munhu abva kudiaspora ane mari kabhebhi kane mari aka. Anogona kunge atori mukuru wauri mbichana. Tadara bhebhi uya kuno ndimbokutengera free seat patuckshop kana ndombokutengera mazipnix. Because you have to start kakanyaya kuti upinde mupfungwa dzemene. Zvokuti vanhu vepadheni pacho vakakuona uchitaura naye vanotuvhunduka kuti ari kumbotaure chii nemunhu uyu. Munhu iye akadzokera pamba anonzisiyana nevanhu vemuno maromba aya. But free seat yawamutengera iyayaka atoti kutori nevanhu vakanaka kudayo so atotengera free seat. Dai angaziva kuti nemari yakaita sei. Mangwana munhu iye anokuona. Ndeipuko Jeff. Ndeipuko Peter. Ndeipuko tichaona. Uri kuita sei? Ndi free seat nasikazivi kuti unonaka so ndakapedzera kuinwa kudhara ndiri kuchikoro. Saka munenge muchiita sei kuno hapana sister tinge chingoputa edu mbanje neboys takatira apo tichinwa doro. Doro racho nomboita mari ikokoti. Munotitenga kupi? Handiitese. Wakutonyenga bhebhi wakutenda nayo. Usatye zvako.
aiwa isachi otoona bhebhe rakutokuda before you know it yatopinda musikana adzokera munhu waakufunga ndi tichaona ndakasangana nemumwe mukomana yeye musika akandibata bho for the little things you did kungotaura naye nyaya chete. You can go to diaspora vakomana musaregerere tumabhebhi tunouya kumba kana dzimwe chembere dziri kuuya kumba taurai navo kandai malyrics kudhara isu taipinda mutaundi tichitsvaga varungu kupaki kwekuyo hello madam akarekedza kutaura naongopfuura akatanga kutaura neongotyora chirungu ichocho bosi kuda kuenda diaspora makatadza kuwirirana kwangu kwaiuyiwa kamadhachi nevamwe vanhu vangatisinga unongona angobuditsa kana ka$2 kebhulu kaike kuti afunga kuti utsvaga mari kuti kumbira mari iye bosi hapana uda kuti umunyenga ipapo kuti uye kudiaspora uende kwaakabva ikoko murungu iyewe but mai manje varungu vacho tisu mazimbabwenzi tuvana twakazvarirwa kuuk kuti twakauya kuzimbabwe hatuna shamwari ita shamwari yekamunhu ikako unokwidzwa ndege neningi ukatoerekana wato kudiaspora wato neEnglish babe kana Canadian babe. You see what I mean? But it's not an obligation kuinza family member yako ku diaspora. It's not a must. Passion zvacho. It's not a must. Yokuti wakaenda ku diaspora you have to bring your family. Ayo. Vamwe vakaenda ku diaspora vakaendesa mhuri yavo yese. Mai manje anokutaura kuti Zimbabwe there's nothing chandinoenda ku Zimbabwe because family yangu yese iri kuno. But a member of the family akafa ari ku diaspora ikoko. Zvinonzika anovigwa ku Zimbabwe. Zimbabwe is not a grave. 2 years ago you told me there's nothing you want in Zimbabwe, but your family member yafa. Anofanira kunovigirwa ku Zimbabwe. Zimbabwe is not a grave, cha. Don't say that. Go and tambe nema Zimbabwe. Don't say that. Keep it to yourself. And tambe nema Zimbabweans. Wakafirwa, those are the people who are going to be around you. I am a Zimbabwean first. Before I'm a Canadian. Utadza kuwira nemuZimbabwean. Zvinowanikwa. Ndakatadza kuwirirana nemaZimbabweans inini. But handife ndakavarasa maZimbabweans. I need them and they need me. We are keeping our distance, social distancing in COVID-19. And we can keep that distance. We've been keeping our distance for a long time. But we need each other in diaspora. And defend agarasa munhu anonzi muZimbabwe. Never. Unogona kurekedza kutaura neni, I love you. Unogona kundituka, I love you. Kusawirirana kwedu hazvireve kuti handikude semunhu wekunyika kwangu. Zvakafanana munhu mutema kuno kuCanada kuno. Ndofarira munhu mutema wese wandinoona mudzira umu. Pese pandinoenda takasangana tiri tu vanhu vatema totomhoresana. Kuvarungu, varungu they are human beings. They have blood, same blood as me. Akandimhoresa ndomhoresa. Handina ruvengo kune murungu. Kana ruvengo. But ndine maprinciples pangu ndoziva pekugumira. Maiziva. Munhu akaita murume wake murungu. Ndogona kunge zvisikawirirane neni, but I have to respect that. Even munhu akaita murume wake kana wekuNigeria, I'm against it, but I have to respect that. A relationship is between him and that Nigerian guy and that girl, or that girl and that guy.
I'm not supposed to be fighting the relationship. Love has no colors. Love is like a natural mystic. Bob Marley. You should not see a color, race, or religion when people love each other. You have to respect one another or respect that person because it's a choice they made. But Mazimba, you don't owe anybody kusawinza munhu wekunyika kwenyu wekumba kwenyu kana hama yako kudiaspora, because most of these people vakauya kuno kufutika zvavanenge vakutaura uko hauzomboda. Andatenda hangu kune vaya vakatadzirwa. Munoiziva nyaya ihombe ende haurambe.